from. I never fired anybody. It was not my plan, anyone. I did not employ her, and Chinimbi is no more anyway, so I don't know what are we worrying about. MsShally is still employed by Chinimbi, like you said, but Genius is no more. So guys, please let us enjoy our lives. Nyaya yangu yekutanga ndadzoka nayo ndiye asisi Zodwa. Vazobuda vachita live yavo asi ndoona kuti yaitwa ku Instagram vakaadresa nayo kuti no I didn't fire MsShally ndozvavataura. Saka kuda kureva kuti watanga nerumors iyi asi kuti wanga waudzwa nemushandi wekumanshoni here kana kuti pane zvaakanga waona, or there is someone anga achiziva kuti pamwe ndozvakaitika asi zvakudhisimiswa, we don't know. Asi chandozva kuti vakoma Zodwa vati no handa kumudzinga. Number 2, vakadanzira vakati MsShally vanga vakaemployiwa naButi Ginimbi, or she is employed by Buti Ginimbi. So havasi muposition yekuti vange vachidzingani vakoma MsShally ndanani navakoma Zodwa kwavanga vari koko, asi kuratidza kuti vari kubuda vari kupati kuSouth Africa. Mwana anzi vanhu vakutoti hanzi vanga vari kupati mwana waDiamond Platinum, mwana uyu wavo hazvina kushata. Saka kuda vanga vatori nazari ikoko kufuti kuekera kuSouth Africa. Kuna vanhu vakasiyana-siyana vanga vari kupati koko, which is very good. Vamwe vakati look at these rich cousins enjoying themselves. Vakasiyana-siyana. Kune mavidhio akati tapachita musikana wanga nedhirezi rakakura kudai ndiani wanga akachinyasikapita achitamba achindazisa mugumbo mudenga kudai, wakatora vidhio achitendera ndo marichi cousins acho ikati izvo kwani ndazonatsokuzodiscover kuti no later munhu wanga achitenderedzwa sei kamera yenyaya yakunanga pana iye chete achitamba kudai kuti papati apa munhu wanga akabata chikamera ichichi wanga asingazvioneri kuti kuna vamwe vari kutamba. Ndokubva munhu wanga nechinamba kana tikuri vanhu pamapati pepe pamunoti marichi cousins, some of them vanenge vasina kurivinga rich cousins nekana oro kuti tinogona kufunga kuti marichi cousins vasiri kuda munhu wanga angori kujoinawo pati musi uyu kuda watora video in a nice way. Hatizozivi kuti motive yanga iri, asi chandozva kuti wabuda achitamba musikana yazvanzani yaButi Genius ndo yakachibuda uya neriya uya. Vanhu vakati no it's too early for you to party. Vamwe vadero handizivi, who am I to judge neriya, handizivi kuti ndomujaji handichichi, ende handizivi kuti pamitemo kana kuti pachinyakare munhu unofanira kugara ari mumba achema for how long, I don't know. Handiziva kuti vanga vari vose ndofuka kupi ikoko kuJoni uko vachicelebrate nonga birthday iri. Zvikanzi nevamwe zvakare hadikuri vanhu unyoro huno musha uchiri mutema to be enjoying inguva yemasori for the meantime. Vamwe vadero zvikanzi vari kubirthday party yemwana wazari iye naZodwa. Saka what's wrong with that? Vanhu vazhinji vabvunza kuti what's wrong with that? Haungati zvoniwo kana kuri birthdays niwo rakarokanzelewa here birthday racho ranga pamwe ranga ratorongwa zvese izvizvi zvokanzelewa here. Zvikanzi it's too early for that smile on social media. Tozotaura kwatinenge tisina kuswera vanhu kutanga kuti hanzi social media inotaurisa. Vamwe vadero kuti hazvina kushata kudzidza. Zvikanzi vamwe too soon in Trevor Noah's voice. 2 weeks in mourning, she's already joined the Rich Cousins Club. Vamwa, like I said, who am I to judge? I am a nobody. Sometimes we couldn't make way even kuti it's not good kunge achibuda achitamba pamakamera apo. Zvikanzi nevamwe to end in tears, mark my words. I'm like, what? How though? Zvikanzi, if bitterness was a whole nation, I surrender. Why are you telling this girl kuti don't dance, don't do this, don't do this? Vamwe apo. Zvikanzi naButi vacho havasati vamboningirikina asi akutoita pressure manager kudhara ipere here, hapana zvozikanwa kuti achiri mwana mudoko wedwe anda kumbodzidza. Zvikanzi akatopedza kuchema here, ndo mawedzi evanhu vazhinji angakadaiwo soko. Hatizozivi vanhu vazhinji vanga vachita kuti why kuti musodzi yatioma here wakuda uchitamba uko. Don't know. Shikana vamwe isiZodwa denies ever firing Shally Ginimbi's manager. Ndi vamwe zvina kushata. Vamwe ndo kuti
misinformation akawandisa hatizozivi kuti ndezvipi zvekutaurika zveshuwa kana zvenhema. Like I always say, who am I to judge? Ndozvataura MsShally vataura divi ravo vakati ivo vakabva kumba kwabuti Ginyimbi vakangobva kuradzikwa munhu ndobva vafly vakadzokera, which is good. Who are we to condemn kuti wakaendira ikoko? Do decision yake yakaita kati munhu waishandira wakanga asheka saka uramba achigarira ikoko wakadzokera South Africa. Iwe wataura kuti uzenge uchiqualifya kuti uchishandira munhu yeka unenge wakaita sei, wakaita go through a lot kuti uzenge uchinzi yes you can move in utanga kugara ikoko ndofunga. Asi pamwe wangati sekuti kakupikisana nako kuti why iwe ukamixa business nepleasure. Ndio vamwe vakati why are they saying this? Vamwe vakati vaisafana kugara naye ndikati yakatiitika yadeuka haichajorerwi. That's all we can say. Asi chandoza nchekuti vakoma Zodwa vati they are good with the MsShally app. Ndo zvandoziva. Tobva ipapo zvedu toenda pane imwe nhau yatangwana naPrt Chin'ono. Asi nhau iyi yanga chinyanya kubata munhu unonzi naMatai naPrt munhu waMwari Prt PassionJava. MrHopewell Chin'ono ndobva vati now this defines the bankruptcy of today's youth. One on the left is an activist. The numbers of the followers define the uselessness of today's youth and their lack of consciousness yematongerwo enyika. Tragic. They will buy data to share Javas, nonsensical, and not share things that will enhance their future. I'm like, okay, that is, I don't know. Kundoitichi pa comment up. Doma unjira ndachi MrHopewell Chin'ono. My youth, we have nonsensical ideas. Ndobva vaisachi kuti une 59 posts ane 1500 followers achifollowa vanhu 456. Compared to munhu waMwari Java une 213 maposts 304k zvakafanira kuti 304,000 mafollowers paInstagram pacho ne1 munhu wanofollowa. Asi kuti munhu wanofollowa either mukadzi wako kana mwana wako panhu vaviri vavo ndo pawanofollowa. Who else will the man of God follow? Who? Nobody. Don't know. Tochibva ipapo vanhu vazhinji havana kufarira izvi. Vamwe vazvifarira vamwe havana kuzvifarira. Mungati you people, you don't want to be told the truth. Whenever you're told the truth, you go bizaki, you go painful, you go kururu mupfungwa menyumo muchikona kungoteerera zvikanzi youth of countries are disgrace. Ndevamwe avo zvazvotobvisa tsitsi kuti uvhure bank account zvokwadi. Vamwe avo zvikanzi we were in trouble. Vamwe avo zvikanzi kufushirwa vanhu vachifamba zvokwadi. Vamwe avo hapana kwatiri kuenda. Vamwe ndokuti the reason why it's like that it's because we are depressed generation. Ndevamwe vanoti meno. Vamwe ndokuti zvopedza power. Tobva ndachida kuInstagram kuri imwe response yaitwa ini kutachikoti up no handikura nema. I didn't understand that 11 thin 10 thin and 10 thin. So heavy up now I'm confused. Ndakuti asi nomari vari kureva kuti cellphone ye Nokia kare yakatanga kupinda ye ndio vari kureva kana kureva chi ndizosiwo zvikanzi nevanhu. Do you still remember when do you still remember this pakanzi MrHope pavachabuda mujeri and sees that you loved and supported Prt Ginyimbi more than you cherish him and his cause muchatsamurwa stereki. And munhu akanyora kuti ndiye munhu unonzi Thomas Masia kuti ndiye anonyora. I don't know. Zvikanzi nevamwe zvakare. Atikura nema. It's not all the time paunofanira kukombera kuti maartist neaya vanofanira kuita zvinhu zvimwe chiitika. Who am I to judge? I don't know. Vamwe ndokuti we are no longer allowed to joke in the streets. We must talk or post about the topics about his topics all the time and follow people he respects all the time. His enemies are for all of us, even those we don't understand here. Kukwedu kwa hondoko vamwe wavo zvikanzi toda yatinodaiswa timiswe nemunhu. Zvikanzi he told us the truth. We major on minor things when our future and children's future isipo. Zvikanzi nevamwe zvakare rega atsamwe hatina kukwana toswera vanhu vakaita sana Prt ndevamwe wavo ndokufunga kushayika kwake. Zvikanzi wataura chokwadi but vanhu vagara vadi reality
watashuwa vamwe vaberwa tikatosorera kuona mastories evanhu paindaneti kitapwiri zvikanzi nevamwe zvakare zvobatsira kusimbirira zvinhu zvamwana asikashandi vamwe zvikanzi ataura ake shuwa zvikanzi vanhu they are very loyal to their entertainment vamwe vadero zvikanzi neuyu munonzi Prt wenenzi Prt Hope cannot compare serious issues in entertainment. It happens not only in Zimbabwe but around the world where we have individuals who have more followers than vanhu vanoita zvematongerwo enyika nemaactivists. Vanhu vanoita zvematongerwo enyika vakasiyana and sometimes vanoshandisa mamessage epublic figure to advance their agendas. People follow zvavada and you can't force people. No to entitlement. Majority of people who follow these useless nonsense public figures, they are swing voters. How do you swing them when you feel insulted? One more out. This is English. I did not understand anything, but it seems as if what he was saying was kind of what he was thinking. Those are the problem. I'm really cool to chokwadi. Imagine the advantage of another. Oh, it is you. Zvikanzi nevamwe zvakare ane jealousicity vamwe avo zvanhasi mataurwa chokwadi makurapa hazvina kushata asi nhau yanga iri iyoyi yemacomedians kunzi wai kada hatizozivi ipapo mukati tinotaura zvatinoda munhu nefoni yake tizoziviwo ipapo inje indatapweri nekuti pane dzimwe nyaya zvikwati nema dzekuti nokukada kudziteka unotanga wafunga 70 kuti ndinota nyaya dzindozozwa koda vanhu vane strength in that maybe kuda kunana budha kuta vanhu vane strength maybe mumajokes kuta vanhu vane strength maybe mukuimba kuta vanhu vane strength maybe mukutaura kuta vanhu vane strength maybe mukuacta kuta vanhu vane strength maybe mukuruka nemunhu unenge une strength yake saka azozwi manje kuti zvozofanira kufamba sei ipapo manje ndindaitapwere sesu zvedu vakaita madofoles mbichana asi kuti zvofamba sei ipapo ndindatapwere asi ndo nhau yanyanya kunzi ayani yaPrt Java nemumwe wacho uyu handimuzivi kuti unonzani akutivhisa wavataura iyi asi response yaziiswa nemunhu wamwari ipapo yekunzi mu11 19 20 and vanhu vakati are you sure muri munhu wamwari neresponse yamaita zvikanzi why would you give such a response munhu wamwari? You are not supposed to give such responses. Muri munhu wekuziva imi vanhu vanga vachidero ndikati who are we? Ndikati kushata neimwe president ndangosangana nayo nemadambuzi kunanzi vazotega vakaita ikira which is good wakaita challenge wesongwe yani yamura naFreeman apana chakashata asi ndinoona kuti zvofamba kumastations hanzi vanhu vakaoma zvikwadi vangatopopota kuti hanzi havana kutega mayekera nekuda kwei zivi hanzi havana kutegiwa vaifana kutegiwa kuzava pevana kutobuda pakachitegi handikana vanhu vakabhuroka navabudi pachitegi ndikati chitegi chacho nichochocho tochatoita zvekutoita kutoita kurura kutoita mberi remastreets kautichetika zosiwo indinenda tachipweri saka ndo zvananga ndawangoya hangu nazvo mukati mevhidhiyo ino ngoti zvina kushata tinenge chidzidzo vakumazodwa vazviramba vazvirambisa kuti ina nhambo dzinga munhu zikasvika zvichifamba zvose zvezviya ndofunga kune munhu ungachizvifambisa hatisi kuti uri close navo here munhu uyu kana kuti une agenda yakewo zvandokwanisa kutaura izvo like ose disclaimer it's a disclaimer chinge chanyatsi zinge chitendera mastreets sechindama nekuti nhasi yaswedera hatikura nema nawo iyi yaswedera kubva kumasabhabhuku ndiko kuti kana kumaavenues uko kana kumastreets ndoyange nguriko kuti MsShally vakadzingwa MsShally vakadi vakazvichenura vakomazodwa vakauya vakazvichenura saka zvose machena asi vanhu havana kuzofara kungoti hanzi neriyawa kuda chitamba asi kuti what's wrong about that ndine tatapwiri wow vakasiyana-siyana ngochingutaura saizvozvo